Iwe simplex na pega salax over the one. What is ndino nozese vakotekana tapinda vakawanda vati chimbosimudzira ichi mangoma ichi sezverutanzo masi vakote mukoma wemangoma muriwe mangoma aya mangoma akamachuwa mukoma wemangoma chimborovai timbotamba tekutanzo ndikati ndapira inini ndasvika vakawanda vati ini ndapanika vanoziva kuti ina ndipanike pamangoma isusu atipanike ichi ndechangu ichi chakagadzirwa inini ndichikwachure hapana kana wani wandinokwata tasi wainini ndazosvika ichichi ndechangu chasvika kuti ndimbochimba chatosvika kuti kwachure vakawanda vanozisiva pana pamangoma ndorova pana pamangoma ndinopinda pamangoma ndinopisa hapana pamangoma ndinopisa hapana ndine munhu wachogoro modhe president isusu tatosvika vakawanda voti ngoma wemangoma vauya aiwa my time is your time ndapinda hapana vanopisa hapana kurumodza hapana anotimisa hapana isusu tapinda hapana anotimisa hapana pamangoma hapana kutimisa hapana tisu vanhu vacho hapana anomisa hapana pamangoma hapana ndisa isoso hapana jati ipapo mngoma wemangoma isusu tisu vanhu vacho isusu vakawanda votoramba hatisiri isu asi vanoziva kuti tisu isu jato tisu kana tapinda vakawanda vanotanga kutopanika ndikati hapana anotimisa hapana mngoma wemangoma hapana kwese hapana ngoma wemangoma hapana anomisa isu hapana tapinda hapana 2020 hapana jati hapana anomisa hapana tatopinda hapana isusu hapana ikaka hapana